Plus uyu mwana uyu kana ari pana mhomsa haana kungotiwo mukadzi zvezita. Kunditi ndibikire abike, ndipe chakati abike kana bedroom anotoramba neni ndosaka ndikuda ndichienda ko ndikabuda ndichienda ko vanondigadzira kuti nhengo nditadza kunomira ndikati mukadzi ndodzoka padeni ndivapopotera voti kwanzi ndo ndozvawakada panapa. Saka vakuti ndakuita kunge ndinenge ndine kajere ndichani. Mukadzi akandiomesera mai osunga. Sekutaura kwangu handina zvandichanoita chero kubvira kubva Ah, handizivi. Kosei uchizotora vanhu Azotoitika pachena ivo vachitobva vachitonzwa kuti nini iwe usagara pamba pangu. Ndo shoko ravanondira vakandibudidzira ndavaudzawo izvozvo. Kosaka iwe itaka uchiroora mukadzi kwavo. Ah, zvaangoenda ari ndo zvaangodzoka ari nanaona chakachinja. Ndakaona kunge kusatoteerera patova wese because pekutanga zvaitova nani. Zvaitova nani. Wotoiri pakusateerera. Ah, kusateerera nokutoti ukangodai watori nduma yangu namama. Ndakada kumutsvagira imba mama vakati mwana wangu haubvi naye pano first time. Eh, imimi munohuriwa sei kana vanhu muchigara nemukwasha nenhingi ipapa? Venyu murume anorarama nemi sei? Eh? Aiwa hakuhuriwa kunohuriwa vanhu Hazviitike vanhu zvisina basa mani. Eh. Saka mukwasha wangu anogara pamba pangu. Saka ndagara pamba pangu kudaro ini ndoda kuti mukwasha andibvisire mandoda mukwasha andibvisire pfuma yangu. Muda pfuma. Eh, mukati uku muri kumupa sadza kana kuti achikuchengetai muri pamba pamba penyu anenge achitokushaya vakashaya here kwokugara? Kwaanofanira kugara iye nemukadzi wake vari kugara vese mukadzi nemurume pamba penyu. Makamupa here list yekuroora mukwasha? List yekuroora mukwasha handina nekuti haana kuchida kubvisa tsvagirai kuno saka. Nhaiwe wakagara nemwana wevanhu zvekutoshaya nekubvisawo kana tsvakirai kuno zvayo. Ah, ndandaunganidza mari kuti ndibvise manje pandakaunganidza mari ndopandakaita problem. Problem yei? Ah. Mama wangu pamwe havana kufara nezvandakanga ndagara nemwana wavo, havana kuziva plan dzandanga ndinadzo saka vakada kundiuraya. Vakada kukuuraya? Nei? Ah, ndandakabatwa dumbu remusana nditadza kutaura saka ndichingofamba famba ndikanzi ndaunoona mai avo ndobva ndasvika ndikuona mama ndikati mama problem ndeipi Mama ndobva wangozvitambira ukati wanga wandigumbura ndobva ndasununguka. Baba vekupi? Yava. Ndobva nyama dzangu dzatodzokawo kuita mugwai kudzoka pafomu chaiyo chaiyo. Apa ndakuda kuti nditange kushanda futi pakauya bepa resamanisi. Vakanga vatorwa nepolisi mama namukoma vakavasunga. Ndichida kutanga kushanda in pane nhau yekuti ndine vakadzi two baba kwakaita nhau yevakadzi vaviri yakanetsa mukadzi pandakatanga kudana tisati taroorana tavimbisana kuroorana akanditiza ndobva aenda kuzvinyanzonzo tisina kuwirirana ndekupiwo hameno zvinenge zvigure zvechikadzi akabva aenda ikokuya haana kundiudza hatina kuwirirana akabva aita zvemusoro wake asi kaenda abva ndafunga kuti mukadzi handi ndobva ndatsvaga chi mukadzi kungodanana naye Saka uyu paakazobuda muzvinyanzonzo takazodzoka takuwirirana ndo patakazoita event iyo yekuvhara kusvikira pari nhasi handisati ndanyatso ndakutoshanda zvakanaka. Ana mai vanhu vangu vakuda kuuraya Tavarapa. Home. Kwemaenda kuuraya mukwasha. Ah, ini ndakutonzwa kufanana. Unotonzwa pano kwanza akatouya akati amai ndimakandisunga haana kubvira anditaura nhau iyo kana kundiripa haana nhau yandainzi ndaida kuti uyu ane mukadzi ane chi munhu andana naye zvishato anodana naye ini handina basa nazvo asi ngaandirespectewo saarumbuya iye akagara pamba pangu anotobuda pamba achitoenda kumba kwemukadzi izvo handinei nazvo asi ngaandirespecte sechi saambuya huru hwachona hwahuko saka izvo zvakadani kuti imba rimwe zuro takatomuona akatobva pamba ndobva atoenda pamba pemukadzi yedu patatomutsa mwana tikati muka tidziye moto kusvika na 11 takatodziya moto kusvika na 11 joshua ndobva atobuda mumba medu ndobva atouya Muchiti mungandauya kuzomubvunza ndikati nhai Rochelle zvandiri kunzwa ndizvo here kuti iwe udana nemwana nemukadzi ari apa nevana 5 Sisi munonzani? Ane vana 5, mwana wangu mwana mudiki, iwe uyu munhu muhombe. Saka toita zvikanzi zveshuwa ini ndine vana chi? Ndobva asimuka zvikanzi zveshuwa ini ndine vakadzi, ndine vakadzi 2. Ndikati saka ndine vakadzi 2 ini mwana wangu kugara pamba pangu apa uchiita zvausindirespecta sechi? Saambuya. Ko imi madii kuti vabve pamba penyu? Inini zvandaenda tandoti ndosaka ndaizomhangara iye ngaazondibvisira mari yangu akazobva anogona kuzozomutadzi kuzoenda zvachose kubva atazozibvisa mari. Saka muri kuti munhu kana munaye makamuchengeta pamba penyu anogona kusaenda? Aiwa ini ndakazoti ndizotaure ndizomhangara kunoku anyatsonzwa kuti nyangwe akazoenda zvekusazodzoka asazive kuti inini mari yangu kuita sei ndikutoida nekuti nguva yaanenge agara akareba munhu atadza kubvisa mari kana yatsvagirai kuno obva atsvaga umwe mukadzi obva obva ati ndine vakadzi. Mwana ndewani ushamwari? Mwana ndewangu. Eh, mwana musikana mudare remambo anoda mombe mbiri dzekuroogwa. 600 US. Mwana mudare mamambo anoda 600 dollars. Izvi mombe 2 dzekuroogwa. Uyu ane mwana mwasa nenhumbi imwe yakabva. Anga ine ne 2 months or 3 months. Yakaita 3 months. Anga ine 3 months mimba anobata mwana wechitu. Eh, but tingataura zvemimba here yakabva 33 months. Yeah, itaura. Itaura iwe. Tikabvunzwa kuti akanga ari munhu uye achona akanga akafa iye akabva iye anga ari munhu rudzi. Mune pinduro here baba? Eh, tinoda kuti kana tikanzi mimba yakabva toti akanga ari munhu unonzi munhu mukomana tozoti akanga achitori munhu. Zvino idzo mvura idzo hatingadzitaure nezvadzo. Taurwe nezvadzo. Handiti? Ehe. Tinoda kuti tiwane machajiro atinomuita ane guidance yekuti mwana musikana kana watongobereka nemwana wemunhu nyange mukarambana mukaita sei unobhadhara mombe mbiri dzekuroora chi Mwana wako. mwana wako. Ruzvidzwa shamwari zvandiri kutaura. Eh. Ita utsvage mari umbopa mbuya ungati uri kuita chihure neumwe mukadzi apo uchibuda mumba mako vari kuchengeta. Ine chembere Ah. than your wife Juvenal. Hazvisiri izvo kushora. Panhau yeimba apa baba uyu ndakasvika achigara mumba yake. Mama vachigara kuimba kwavo saka mama vakambodzingiwa naMatonga naBright Matonga hameno nyaya dzavanga vaitirana. Musi uno ndaitori naye pano. Ndobva atifosa akati muchipinda mumba imomo mamama venyu imomo mani muri kuona ndobva tatobviswa room ndobva aisa mumwe munhu ndobva zvikanzi muchipinda iumu. Aiwa zvisiri izvo. Zvekuti chero mukamufonera iye atoti imba yacho room yacho ndeyangu ini ndakatoramba ndikati room yansi kuida yakabva yakabva amai vangu but Bright wacho akati chitora imba yacho iyoyo mama wako havana imba muno handizivi nyaya dzavo. Amai, hatidi kuti muvhiringidze matare ari kutaurwa kuno. Ava vane foni kuna ah ndikunzwa kuti anga agera apa. Ko akadaira manje akati zvataura murume ndizvo zvinoziti. Inini chinhu changu chandoda kuti utaure. One kana nyaya isina tsvakirai guru. Ndinoiramba mudare mangu. Ndozoibvumira kuti ndimi samai mauya kuzoti ndiri kuda pfuma yangu. But kana ndakuenda muchivanhu ndogona kuzokubvunza kuti pfuma yachona munoida kunani. Handiti mapawa. Ndinogona kuzobvunza bvunzo iwoyo kuti mukuida kunani ko makamuziva sei kuti ndimukwasha. Ari kudaira kuti mwana ndewangu ndoari kutopa mutongo wekuti ngaabhadhare mwana. Achiita zvinhu zvake zvaari kuita izvozvo ndiri kutomutsiura kuti ungati uri kubuda mumba mambo uchienda kune umwe mukadzi. Hazvisi izvozvo. Saka shamwari zvatiri kutaura panapa ndizvozvo. Mwana ndewako ee kuti avagutsikane zvaatezvara ambuya vanoda kuti uratidzewo kuti a uyu munhu akabereka nemwana wavo handiti ka ee uchiti ukagara ukagara ukaona zvawawana ee Plus uyu mwana uyu kana ari pana mhomsa haana kungotiwo mukadzi zvezita kunditi ndibikire abike ndipe chakati abike kana bedroom anotoramba neni ndosaka ndikuda ndichienda ko ndikabuda ndichienda ko vanondigadzira kuti nhengo inotadza kunomira ndimukadzi ndodzoka padee ndivapopotera voti kwanzi ndo ndo zvawakada panapa saka vakuti ndakuita kunge ndinenge ndine kajere ndiani mukadzi akandiomesera mai osunga Sekutaura kwa handina zvandichanoita chero kubvira kubva Ah, handizivi. Ko sei uchizotora vanhu Azotoitika pachena ivo vachitobva vachitonzwa kuti nini iwe usagara pamba pangu. Ndo shoko ravanondira vakandibudidzira ndavaudzawo izvozvo. Kusaka yoita kauchiroora mukadzi. Uyu mukadzi wacho manje kundibve naye pana amai ndinototi atomboitawo zvimwe zvinhu because ndoti mukadzi wabasi ndoona kungewo futi iye haatonzwisisi kuti ndimutibika chaiko chaiko. Haabiki. Kuri waubikire murume. Kuti ndiri ndireve kuna amai ndava nemhosva yekuti Vanhu vakatanga kutanga andi mwana ndichiri nenhumbu andi kwautaura ndakaenda kunyanzonzi vacho kuenda ndakaenda andi ndaida kudzidzawo zvinoitwa vamwe just because ndanga kwaenda andi ndopandakabvisawo mari namama ndikaenda ndaitochema ndikaenda Ava vaitonokugadzirira kuti maybe uri kutiza ngoma. Ndikutiza ini eh. Akutotiza ini. Saka mwana wangu ngaachiendawo anogonorangwa ambobikwa bikwa kumarekichara uko. Kuti kana wa so paakabva kunhingi ikoko wakambomuona here mukadzi wako? Ah, zvaangoenda ndozvaangodzoka ini handaona chakachinja. Ndakatoona kunge kusatoteerera patova wesi because pekutanga zvaitova nani. Zvaitova nani. Wotoipa kusateerera. Ah, kusateerera nokutoti ukangodai watora nduma yangu namama. Ndakada kumutsvagira imba mama vakati mwana wangu haubvi naye pano first time. Eh, Pakaita pakanetsa. Inini manje ndada kukukurudzirai imi amai itai kuti mwana agare nemurume wake Zvakanaka. ndokuti akure. Agare nemurume wake haamboenda kuma girlfriend. Agare pamba achibikira murume wake achiwachira murume wake achikutsvagira bhura yekugera murume wake. Mumba mukangoita mufaro chete zvinhu zvavo zvinofamba zvakanaka. Imiwo futi munofara futi. Imimi munohuriwa sei kana vanhu muchigara nemukwasha nenhingi ipapa venyu murume anorarama nemi sei? Eh? Handamurume toshandisa maoko zvangu zvangu. Aiwa hakuhuriwa kunohuriwa vanhu vanhu. Hazviitiki. Vanotaura zvisina basa mani. Ah, ipapo varasika. Vanhu vese vanenge vane varume. Anogara naye handina. Eh, eh. Munoda kusevhiswa kaini kuti mufambe. Ramo. Kana musingasevhiswa hamufambe munofamba nerutivi itsvo dzasungwa. Manzi sete zvizivo. Kwanzi ihama maoko. Ivo. Vachitaurira isusu. Isu tatiri kutsvaga kuti munorarama sei. Patoda kukubatsiridzai ndepekuti imimi makasununguka muri pamba penyu. Mukwasha haazonyanya kukudheererai. Hatiti makwaona. Mukwasha kana mamupa mukadzi wake. Mukwasha tatomutaurira zvekuita izvi. Handiti makwaona. Asatombotapa nekufunga kuti kana tataura kuno kudare tirikutapa. Tinotaura zvinhu zvatinoita. Tinotaura zvinhu zvinotoitika. Handiti makwaona. Iwe siya mai vagare voga. Ugare nemurume wako. Amai vave free. Wesi kana vakagara sekugara kwakaita apa zvinobuda munyama yavo hazvifaniri kuti zvizikanwe nemukwasha. Zvinobuda mukwasha havafaniri kuti vazvizive futi. Saka ndokugara kwakadai. Makaita kunge kugara kwamakaita makagara kuti kunge vanhu varamu nechichi. Hazviiti. Hatiite mutemo wedu wechivanhu. Mukwasha kana anga akachengetwa pamusha paari muchirarama zvakanaka musinganetsani hapana chakaipa. Vana vako uchichengeta pamusha. But kana zvazvokuti unotoziva kuti mwana kwanzi ngatigarei kusvika na 11 o'clock. Mubatidza moto tumubate ambuya. Hamubate mukwasha mutemo hautendere izvozvo. Chipini ichocho. Basi ranyanya kundirwadza ndizotora mukadzi mukadzi wangu akandiramba ndichirwara kuti iwe chinda mubuda muno handichadi kukuona mumba apa ndikuona kuti handina kana movie yandogona kuita mukuona mukadzi uya ndiye akandinyaradza wakusvika pakuona pandiri Ndakarwara. Right. Mai Machena. Bazi rangu rakusunga. Alright. Mafisi baba. Okay. Saka taurirana ndakaiwe hama yangu. ya ndizvozvo asi kana kungokumbirawo kana ndikasukurwawo nemukadzi handichadi kuti ndichiramba ndingotsomewawo nezvimwe maproblems zvimwe zvimasmall problems zvouya handichanzwisisi Zviiko. Uri kunanga mbuya uroyi kashamwari unopedzisira wabuda muno ndakusendamisa mombe kaiwe. Hautotenderwa kutaura mashoko aurikutaura muno. Ndikunanga mukadzi, mukadzi ndiye anorifeya kuna amai because inini mukadzi wangu akandiudza ndisati ndanorora negirlfriend. Akatanga kuti girlfriend iri kuti kwai nhengo yako idiki, anomuzona ichiudza vanhu. Ndobva ndanorora negirlfriend nemukadzi wangu uya. Ndobva ndobva pane zvakatochinja kuma kuti ah zvandisiri munhurume ndobva ndadzoka kuna uyu zvikanzi yes kauyu. Saka ndingazotsvage here kuti ndiani aitondiudza zvinhu zvichitozoitika. Eh, isvoto chete. Semunhu anenge atorwa murume. But ka haafaniri kuzondisunga nyama dzangu because Anokusunga. Atorwa. Ukaita chihure mumaziso memukadzi unoremara. But handisi hure ndakatoita kumuudza ndikatomuzivisa auye ndikamupa ndakavabhadhara vese namama nenyaya yemunhu vakati ndambogadzwa dare kumba ndikavapa mari ndikamupa 20 mama ndikavapa hameno kuti mari 30 dollars Yekuvazivisa. Nenyaya iyoyo ikanetsa futi. Munozviita sei kupaarea penyu? Vamai vanei nazvo? Ah, ndo vakandoda kubhadharwa kuti ndakanzwa kuti Amai ndozvamakaita. Ndambodaro vakandibhadhara panyaya iyoyo. Ini handizivi kuti ane vakadzi tu. Akanzwa kuti ndiwo ndiwo wani mukadzi wangu. Nekwacha kutoita chitozviura. Ini handizivi. Anobvira andiudza ndine mukadzi. Uyo anosvotesa amai angu kuti anenge achisvotesa ini achiti ndine mukadzi wechituru. Ari kwakamira payadhi. Saka inini izvozvo manje handi handizvikwanisi. Inini akazivisa ndikusvotesa. Haana kundiudza kuti ndine mukadzi. Akandiudza kuti ndakasa zvekusvotesa. Havaudzwe nekusvoteswa uchazopedzesera usina kokurova. Kuona vachitogona kutokuinjiniya kukuti unorova pavanoda. Chokwadi unochema umwe musi. Ezvino vachiri kugona kuti vakadaro vanokudzora kuti vanosvika nguva yekuti haudzoki. Right. Mutemo ngaabhadhare mombe 2 dzenhingi dzemwana musikana uyu.